pakaexposwa deep secret yageri mapanzure paRufu rwake. Inini I was there, ndatori eyewitness, and this secret ambovha maifungira guys. So chikatokosha pa ndichoti motoona video riri kusvika rapera maizwa. So inini nemunin'ina wageri todzidza pasame school handiti. So angatori masikati tichitobaya kuDH. So panguva yataitobaya kuDH tichitoti nhasi kune special meal chichi mongozova pamajeez. Saka nguva idzodzo akabva ko yakabva yapinda pafoni yake, ndobva adaira ko anga aitaura nabamunini wake. Aitoti bamunini wangu andifunga nhasi datomboguma airtime. Tomti wanguoneyo ndigumirewo neyangu izvo because ndakatotsva. Ndobva atiti bo. Ndobva ndangomira nangusuduruka namba space kuti ataure kama personal matters ake nabamunini wake. So panguva iyi ndangoona akutanga abva adonedza foni auratidza kuti akufizuka. Ndobva angoti pi. Ndobva ndatomhanya ndakati konewe mapanzure iwe. Ndobva inobva ndatanga mapanzure bva ndatora attention nemunhu wese anga ari aienda kuDH waizo. Ndobva wadzoka bva wamuunganira timu refirst aid varamhanya varamusimudza varaita yanga richiita. So ini panguva ibva ndatora foni yake maizwa bva ndatanga kuteerera ko record ya. Ndobva ndanzoti geri mapanzure ashaya. Iwe ndozoti ndakanga ndangodonedzawo foni bva ndadzidzereka bva ndati pu negotsi. Ndichiti pu negotsi vanhu vasiya mapanzure pasi ndivamhanyira inini wati chichi kuitika. Saka munhu wese vanga kutoti asi foni iyi ine mushonga kai. Vanhu vebva vateerera audio iri vanza kuti brother yake mapanzure yafa. Ndobva vati shit naona wandizwa chishama inini. Ainda ndakunzwa hope ndana kusafila bo. Sageri munhu kutika ndotomuona sebig brother yangu. Ndobva mapanzure vazomuka papaya. Ndobva ndati ndobva ndamutarisana ndati sawira hande padeni. Ndobva ndatotora mabhegi edu papaya tasvitumira padeni. Kusvika padeni pakazara baba papa nemunhu. Unozva tangoti tichingopinda gedhi namapanzure waizwa tibva tangoona picture rageri riri pawo rakanamirwa kumadziro rakanzi rest in peace. So unozva moyo wakabva watanga kurwadza kuona unozva kuti vanhu vanga vari papo futi vairwadziwa kuona vamwe vakagara pamajira vamwe vari pasi muyadhi makaita kuzara munhu. Unozva iwe paita papa iwe zati paRufu papo pairwadza. Unzwa iwe yanga iri rufu kwete funeral, yanga iri rufu. Chingopinda papaya vanhu vatanga kutobata maoko vachimunyaradza. Inini wose munhu anga ndauya naye ndakatozongomubatawo maoko but munhu wekuti ndandatobvawo naye kuchikoro ndakatomubatawo maoko but ndakatozongomubatawo futi. Unozwa kuti paRufu apa pane munhu kaniwe. Iwe vanhu vanga vakazara mukati mugedhi, vamwe vakazara vakakwira pamajira vachitanga kutona bhora. Ndobva ndatangoti sawira gera arwadza shamarona kana muwandiro kaita vanhu. Unozva kuti mapanzure akangonditarisa so ndobva ndanga kuti iwe vanhu inyoka kunzwa kuchicha kuitika. Unzwa hapana kana munhu apa, hapana kana vanhu vanokuda nyebedzera kukuda so kana wafa but hapana kana munhu cheche. Ndobva ndati kochikwa ngutaura nyaya yako. Ndati ona tasa uyo muchinda uyu ndiwe panonzi ndiwe channel inonzi panonzi pano TV, uyo ndiwe Zim Gossip, uyo ndiwe chakuti vatanga kundiudza mazita etimu rese rari papo. Vanoti kunzwa vanhu vari kutongonyepedzera ndibata maoko vachititi kuti bata vachitinyepedzera kuchema kuneswa nyepedzera kurwadziwa pa. Vanhu vari kutouya kuno kuzotsvaga content. Unzwa vari kutofara kuti Mwari maita basa tatowana content rekutouploada paYouTube takutowana mari. Nguva iyoyo ndakarealiza chokwadi kuti mapanzure anonzwisisa life than inini. Ini ndinongofunga kuti vanhu vari kutorwadziwa nesu kana ndikuona kamusodzi but akandiradza chokwadi changa ndisingazivi pamaZimbabweans. Unzwa kuti akaramba achiendera mberi. Kunzwa mapanzure achitanzi mukuona last week sister vaJinimbe vakafa apo. Kunzwa makatanga kutora mavideos kana kubatsira munhu achishanya kachita kunge achafa. Kunzwa imi makasiya munhu achifa muchingotora mavideo ndoda kwemari kati imimi achitaura uzwa kuti ndakaona mapanzure achirwadziwa. Kunzwa uzwa ndipo ndakanzwisisa kuti maZimbabwean denga chaire denga vachaita rekuonera mabhuku emawashtawa zvekuenda kudenga maZimbabwean simbokanganwai bheze yamoyo yenyaya isibhoko. So mapanzure akaramba achipopota maizwa achipopotera vanhu vese.
saka panguva yaipopota manje pakazongosumuka ukanga musikana nobva katanga kuti iwe nyarara kunzwa iye geri wako futi mukoma wako futi atori nezvitadzo zvakawanda kunzwa ndozvatitori mazimbabweans kunzwa atofaya asitoenda kudenga hanzi uri kuziva here kuti ndiye akabvisa Kimberly umhandara Kimberly unoziva iye ukuroorwa naHoly 10 aitoti hanzi kuroorwa kwakatora naHoly 10 kokuya itori testimony yaKimberly kunzwa geri wako ndiye akabvisa Kimberly umhandara akamusiya achiti hanzi anake ndidana nekamunhu kakaonda kunzwa uzoti vanhu ngari papakashashamusika kuti uyu musikana ari nomawe ndobva isusu nanhambo mujaja ndanangogarawo ndakati panapa pakashata semunhu nongochitongodzidzawo zvakawanda ndobva ndati mapanzure apa pada kuti tiro research because uyu musikana kutongopomera mhosva because geri afa ari mudhaka iwewe mapanzure ndiwasara munin'ina wageri ndiwo kufanira kutomureverera mapanzure kuti aende kudenga because chitadzo ichi kana chiri chitadzo ichi unofanira kutochireverera kuti mapanzure awane kupinda denga handiti ndobva nditi shuwa pakaipa saka toita sei nyaya ndakati aiwa ngatiinvestigate nyaya iyi tione kuti ichokwadi here kana chiri chokwadi toripa pandau ripo kuti geri aendewo kudenga aiza ndobva apo blaz saka mukuona chika guys ka don't forget to subscribe mamalaika pati 2 yacho iri kuuya tokudza kuti zvakazofamba sei chokwadi here zvakazofamba sei kuna Kimberly naHoly 10 akazozvigamuchira sei chichiimaiziva guys havasi maactors eNazaboom chete ari kupuwa mari yenzungu kune maactors ari kunze uku vari kutoshaya kuti zvofamba sei pamwe vari kupuwa mari yenzungu havasizoti maproducers avo nemadirectors vanofambisa sei kana kuti YouTube inobhadhira sei handiti ini guys my name is Zim Comedy kana kuti Brandon ndobhadhirwa neYouTube kugadzira ndichita mavideo so musaskipa maadverts ndanonditiso mari so guys kuna unongoida kubatsira kuti unoboosta sei mafollowers ako zvese kuti unozotanga kubhadhirwa sei everything ndechikutiche everything unongoni inbox paWhatsApp tokusai mugroup ratechikutiche everything tichikupai matricks nemasecrets kuti mavideos ako ite maviews handiti panongodwa registration fee $2 chete because ini ndeshasa nguva yangu kukutichai zvinhu izvi because time iyo ndokwanisa kutogadzira mavideos ndikaita mari so plus maartist ngoma ndiyo mamusical videos achiri kungoita $10 so far hatisi kukwidza price saka iwo mhanya tikusetore music video rako recartoon visualizer manyama waizi hasi tinosota wangu topedza masports but akumaketera futi because isusu takatane new police takagadzira music video toda kugadzira video tichikupromotera song yako toda imaketa unonyeba unosumuka chete wewe